Mastreets esocial media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei, vazukuru nezuro maZimbabweans akaswera asingafara. Anditi vakaswera vasingafari, ende kunyangwe nanhasi maZimbabweans haasi kufara nekuda kwehunhu kweumwe mudzidzisi anodzidzisa pachikoro chiri muguta reHarare chinonzi Einstein Tuition Center achidzidzisa maths. Iye achinzi Michael Freeman Chingwaru, nekuda kwehunhu hwaakadisplaya tumavideos twaenda viral paFacebook, paInstagram, pese twakazara zukuru. Nyaya yacho yandoda ndinge ndinokuzivisaiwo kuti nemi musasarire pane zviri kuitika. Anditi so kana uri munyowani usati wasubscribe paSaint TV, mukana uripo kuti ubaye subscribe button, turn on your notification bell kuitira kuti every time we upload a video you'll be notified. Chiro zviri kufamba here kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Ndinokutendai nesupport yenyu yamunotipa pachannel penyu, basa richienda mberi. So mudzidzisi uyu anonzi Michael Freeman Chingwerume Chingwaru Freeman Michael Chingwaru anodzidzisa maths pachikoro icho chine zita rinoti netsei chinonzi Einstein Tuition Center chinowanikwa muguta guru reHarare. Vazukuru pane kavidheo kaenda viral achirova mwana wechikoro. Chinova chinhu chinorwadza, nyaya inoshungurudza mwoyo yevabereki nemwoyo yemunhu wese, kuti aiwa tichiri nevanhu vane mwoyo wehubhinya wakadai. Karovero kaakaita mwana ini nangu ini ndinototi aiwa justice inofanira kuti inge iri inotora nzvimbo. Anditi nekuti kunyange mwana wechikoro anga atadza sei, hakuna munhu ane kodzero yenge uri unorova munhu zvakadai. So reason yaakapa ndeye kuti akarovera mwana kuti anga akagara nemusikana, magariro avanga vakaitawo. So ari kuti ndo reason yaakavapa iwo magariro ari panapa. Ndiye semukomana akarohwa nemudzidzisi uya chinova chinhu chinorwadza, chinoshungurudza. Zviri kuratidza kuti mudzidzisi uya ane dambudziko, nekuti takaona zvakare achiratidza kuda kuita zveviolence kana kuti achida kutorova muchinda wezesa uyo anga achiitawo basa rake. Zviri kuratidza pachikoro here ipapo panodzidzisa here kana ndekupi. But pane kavidheo kari kuenda viral zvakare achiratidza kuti aida kutorova muchinda anoshandira kuzesa, ndo inozesa ameno tinozeti chichiko ameno anditi ameno munoona seunhu hwakadai vazukuru. Kusi kutoti muchinda ane problem here, ane dambudziko mufesu. Mfesa anonzi Michael uyu mudzidzisi wemathematics anenge ane dambudziko raanitori naro. Anditi because unhu hwakadisplaya number one haungatarisirwe kunge uri unodisplayiwa neprofessional someone. Anditi zvinoratidza kuti andori neproblem. Ameno munozviona sevazukuru, ngataura necomment section. Ini ndakachiona papage raJaSignal, so makasununguka unoona tumavideos twachiona papage raJaSignal. Anditi nemamwe chakangozara, especially paFacebook chakazara vazukuru. Munozviona sei unhu hwakadai kuvadzidzisi, kumudzidzisi wedu? Hatisi kuda kuti vadzidzisi because mudzidzisi wani. Also haasi atokanganisa chikoro here muchindo, haasi atokanganisa chikoro chaanoshandira here. Brand rechikoro harisira kutokanganiswa here nekuda kwehunhu hwakadai. Ngataura necomment section kuti munofungei vazukuru nehunhu hwakaratidzwa nemudzidzisi uyu. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, but it's not much love.